Tatelicious finally introduced mukwasha wenyika sekuru kaguvi. Tisati tatanga, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichitenda SMA viewers who keep on coming back to watch zvatinoita pano. Alright, so anyora iya akati mukwasha wenyika vamuka vachiti do a live to introduce me to the people. Muvaone sekuru kaguvi no game kusekerana zvikomba vechikuru pane dzine swag hadzo but hadzisisina mazino. Zvamuri imi musazobvunze zvemazino aski zvemuchato chete. Akumbirisisa akati pandichaita live, please comment section presai munhu ndichate wedwe mudze nyika yese is not able with the delays naye henyu imi patience dzangu ndedzechirume handisisina patience dzacho. Another thing ndakamunyepera kuti ndichiri mhandara saka comment section simbisai kuti ndiri good munhu. Ndakati pandakabva kuopo handisati ndarara naanyone and he believed me. But dzinoziva hadzo kuti ndakazvarwa ndiri boys pachedu. Love you my people. Saka kuri kunze kana masvitsa 5k likes ndopachaisiwa live yacho, but zvisinei pava paisiwa a short video yanga ichiratidza vanhu vachidanana chaizvo vachimbundirana vachitamba vese, asi sekuruka havana kunyanyisa zvavo kuzoti chemberei. Saka tiri kungoti kuna sisi babatanya anytime kana vanhu tichinge tazopressa comment section vanogona kupinda mumambure vati ivo havangangoregi vachiwenga vachichata vega ka ivo kana vachiri vechidiki kudai vangakukundiwa sei nemukuru wenyika. Saka ndo pateri izvezvi tichiramba chikupa zvizere zviri kuitika kuGermany uko naika.